Wicknell achivhayo vopa motokari pamwechete nemari inokwana kuita $50,000 yechema kuna Ronald Mujuru akashayikirwa nemhuri yake yese paaccident. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda pamwechete nemunyika yedu yeZimbabwe, tichikurudzira kuti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks, mukana wekubaya kabhatani kakanzi subscribe nekutena notification bell. Today tauya takabata nhau yaWicknell achivhayo has given Ronald Mujuru a fortune GD 6 worth 80K, $1,000 and 50,000 as chairman. Mujuru lost his wife and 5 children in a road accident last week pa Easter holiday. So vakawanda vanoziva achinzi isupporter yeDynamos, asi zuva ranhasi takaona madhays apfuura aya mai Mnangagwa vakaenda kumba kwemurume uyu vachinobata maoko, asi zuva ranhasi toona vaWicknell chivhayo vanyora post vachiti ivo vari kumupa motokari pamwe nemari pamusoro inova yavari kuti iyo chema yekuchema nemurume uyu akashayikirwa nemhuri yese. Zvaita kuti veruzhinjiwo vanyorewo mashoko mucomment section vachiti was this necessary though? How can you give to someone in pain so that the memories don't fade? Vamwe vari kuti mapa motokari muchiti ndeyechema, asi munhu uyu panguva yakadai ari kubayikana mwoyo ende ari kuchema, ari kutoda kunyaradzwa zvakasimba, momupa motokari yekuti kana achiidhiraivha anorangarira mhuri yake zvinozofamba sei. Vamwe vakati pakadai pane pachitoda kuti mutomupe nadhiraivha cause iye kufamba nayo akangofunga mhuri yake panogona kuitika zvakaipa. Vamwewo vakataura vachiti no matter how much they say it's not for clout, it is. How do you give to someone ari pakuchema? Those cars will always be reminders of his loss. Ndo mashoko ari kutaurwa neveruzhinji. According to mashoko anyorwa naSeWicknell vachizivisa panhau yechema yava pakumurume uyu, vati rufu ndimadzongonyodze at a time when the Christians community in Zimbabwe and across the world was celebrating the Easter holiday. I let with the deep shock the heartbreaking news of a road traffic accident in which 6 lives were lost in the most painful and unimaginable way. Those precious and young lives were lost were all from the Mujuru family. I was out of the country when this tragic happened, and I have even more saddened that our dear brother Ronald Mujuru lost his loved wife and all 5 of his children in the gruesome accident. May their dear soul rest in eternal peace. Well, I fully respect the privacy and dignity that this deeply painful moment demand. I feel duty bound as your brother and as a patriotic Zimbabwean who understands loss to extend my condolences in that spirit and without any desire for recognition or attention, but purely as a token of love in our Africa tradition yekupa achema. I say to my dear brother Ronald, please go and see Victor at car dealership and collect a brand spanked a new 2026 Toyota Fortune 2.8 GD6 valued at $80,000. You also received the chema of $50,000 in cash as a humble gesture to support you as you pick up yourself from the devastating and painful loss. This is all from the bottom of my heart and by no means intended to gain any mileage at the expense of your grief, but a small token to lend the emotional pain and unimaginable agony you are carrying. Ndo mashoko
ataurwa naWicknell Chivayo achipa achema. So zvaita kuti veruzhinjiwo vachinjanawo mashoko amwe achiti aiwa magona seWicknell Chivayo. Vamwe vachitaura pamusoro pechitiko ichi vachitaura kuti kosei Wicknell Chivayo vamhanyira kuda kupa munhu ari pakuchema motokari idzodzo ndidzo dzakauraya mukadzi wake mumupa motokari muchiti achema. So vamwe vakati most people who got a car from Chivayo deep down they feel kuti they earned it because of what they are doing. How will Ronald associate with these cars? Vamwe vakati I don't know, I have mixed feeling kupiwa mota echema. If his family was still with him you wouldn't have received it. Maybe I'm going into a deep. Vamwe vakati zvinomubatsirei chii izvi? Muri Zimbabwe ndozvinhu zviri kutaurika, ndo mashoko ari kutaurika. Vamwe vari kuti kutenda ropa. Vamwe vachitiwo achidhiraivha anoti chii pakudhiraivha kwake motokari iyi. Nyaya iyi yotendera munyika yedu yeZimbabwe, asi ndizvo zvaitwa nasei Wicknell Chivayo vanova vapa murume uyu vachimuti ndezvechema izvi zvabva mumwoyo wangu. Hatisataziva kuti achange achienda kunotambira here kana kuti asati akuenda kunotambira, sezvo munhu achiri pakuchema. Ndizo news dzatauya tikabata pano paHarare Networks, patinotaura patinodiscussa nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe.